anoziwa Jehovha asamwa zvitema zvakandifuwira pasi yakachema ndirimo mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya andibisa padombo pedyo naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputsike ndiri pano domira ndizofika chiremba andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya andiparweyo rutsa rwerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehovha andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvine kunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvine kunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya. Dei Jehovha angapiwe mbiri nerikudzo nekuti zvakafanira iye. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi. Maita yenyu matitendera kuti titaure nekusingaperi nekuti zvakafanira iye. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Mazuva apfuura aya ndakasangana neumwe murume ndiri kuJoburg. Saka ndokumva anditi hausiriwo mudhara unobuda paBluffhill nemandara here.
ndikati ndini. Zvikanzi izvonoza pane imwe nguva yandoni ndakagara so ndenjifunga kuti dei uri padhuze ndaikana kutema nedombo. Hanzi asi ndozoti ndakagara ndozoona kuti but zvauri kutaura ndezvechokwadi but pamwe pacho chokwadi chinenge chichingobhowa so. Ende ndoda kutenda Mwari kuti haana kuita mukana wekuda kunditema nedombo. Ndoda kuti ndikuudzei chinhu ichi patiri kutaurirana tiri pano. Unoziva, tikarega kutaura zvinhu izvi hapana zvatinenge taita. Tikarega kuonesana nyaya iyi hapana zvatinenge taita. Saka pano tinoramba tichingoonesana tichingotaurirana. Ende ndoda kuti muzive kuti mukutaurirana hamusi kupomerana mhosva. Mukutaurirana hamusi kushorana. Mukutaurirana hakusi kunzi iwewe uri wesi kudarika ini. Mukutaurirana hatisi kuita compare and contrast. Mukutaurirana tiri kuti kana nzira ichisvika ngatifambei nayo. Kana nzira isingasvitsi ngatisafambei nayo. Imi munonyatsozviziva kuti hakuna ane chigumbu nezvaunazvo ndezvako. Hakuna achakutorera zvaunazvo ndezvako. Saka tinoti tikataura nenyaya yerelationship, kana kuti tikataura nyaya yababa namai, hatisi kuti kana zvichinge zvapera mukadzi wako achave mukadzi wangu, kana kuti musikana wako achave musikana wangu. Zvatiri kuda kungoonesana ndezvekuti aya mabhazi aya achasvika here kana kuti haasviki, kuitira kuti vanoda kusvika vaburuke. Uyezve inonzi empowerment inotangira painformation. When you have got information, you have been empowered. So patinenge tichidiscussa ma-issues aya, we are also in the process of empowering those who are weak. So that when people are making decisions, they make decisions really proper. Ndosaka vanoenda kunovhota panotonyorwa kunzi iyi ZANU-PF kana kuti iyi EMDC, pamberi payo poiswa saini kuti asingagone kuverenga anoita confusion achazoziva kuti saini yekwedu ndeipi, anyatsoziva zvaari kuvhotera. Saka ndoda kuti titaurirane tichiisirana pachena kuti kana wasarudza munhu wekurarama naye muupenyu, wasarudza government. Kana wasarudza munhu wekurarama naye muupenyu, watsvaga hurumende. Kana wasarudza munhu wekurarama naye muupenyu, watsvaga sabhuku. Kana wasarudza munhu wekurarama naye muupenyu, watsvaga chief. Watove webhuku reikoko. Saka tiri kuti since une choice pakutsvaga zvinhu izvi, unofanirwa kutsvaga nekuvhima neungwaru. Saka ndoda kuti gore rino tirambe tichifambidzana tichionana kuti hatiitiri mbiri, hatiitiri kuzikanwa, hatiitiri kupiwa mari, hatiitiri kusvitswa zvipo, tinoitira upenyu hwakaringana hwamangwana. Saka nhasi patiri kutaura, ndichataura nevafana hongu, asi ndine imwe nyaya yandoda kumbodiscussa nemi vakuru yatinofunga kuti iri kuti affecta panyaya dzedu dzatati toda kuacta on gore rino. Nyaya yepromiscuity nenyaya yemadrugs. Saka toda kuti titaure, imi hamupo pano, ndenchitaura nemi muri pamuri. Mumbondipawo pfungwa dzenyu, mugondiudzawo kuti imimi munoona sei. Tichitaurirana zviri objective, tichivaka nyika zviri objective, tichifambirana mberi zviri objective. Dei Mwari angatiitire zvakanaka. Ndoda kutiverenga mukati mebhuku raHosea tisati tatumbura zvizhinji. Mukati mebhuku raHosea ukaverenga panacho Hosea chapter 1, Hosea tinomuziva ndeuyo akanga ari muprofita waMwari wakadanwa naMwari. Saka Hosea mukatarisa aiparidza ivhangeri nemuromo, asi kune rimwe ivhangeri raakazonzi naMwari dramatizer. Kana pakanga panzi naMwari Hosea dramatizer pasingakufadze, inhamo yako. Asi by the end of the day Hosea akararamiswa upenyu
hunovava, hunorwadza, hwaakanga asingade kuti vanhu vavone zvavari. So Hosea paainzi ita chinhu ichi, ainzi itira vanhu. Ukaverenga pana chapter 1 inoti pavhesi ya2, pakutanga kwokutaura kwaJehovha naHosea, Jehovha wakati kuna Hosea, enda unozvitorera mukadzi woufeve navana voufeve. Ndofunga munonyatsozvibata, ndoda kuuya nekwamuri. Hosea, enda unozvitorera mukadzi woufeve nevana voufeve, nokuti nyika inopfeva zvikuru zvavakasiyana naJehovha. Hanzi enda unotora, unoziva ndaitaura umwe musi neumwe mufana tiri pashamva apa. Mufana uyu akanga abreaka record yekuti paive neumwe mukadzi aigara mukomboni mavaigara. Saka mukadzi uyu akanga ane mimba uye nevana. Munoziva maberekero anoitwa mukomboni. Akati omei, handisi kuti mese muri kubereka sekudaro, ndurungodaro. Nau mukadzi ari kufamba ari kuenda kuskero ane mimba, chimwe chanana akabereka, chimwe chiri kumuteera, uko ari kubudisa misodzi. Saka mufana uyu ndokubvunza kuti zviri kufamba sei. Ndokubva azonzwisisa kuti mukadzi kwaakanga abva, munhu waari kugara naye akanga achimuabuse. Ndokubva mufana ati nyaya yako hainetse. Pandinoda ndepekuti pandaitaura naye akanga atotora mukadzi nenhumbu yake nevana atokanda mukicheni. Saka vanhu vamwe vanobva kunze vasina kujaira upenyu uhwu, waiti ukainzwa nyaya yacho ndodzatinenge tichiti kana tiri kumaraini stranger than fiction. But zvaakaita ndezvekuti akati inini muupenyu hwangu ndinoda kusolva problem yako. Pane iwewe inini ndogona kukuchengeta kunyangwe pane vamwe vasingakude. Kana watopinda pandiri problem yako yapera. Saka paakanga ane chikwata ichi ari kumba, haana kumbomuti ndinokuda. Akarovora munhu kuti aite social service. Ndoda kuti mupabate yekupedza nhamo yake. Sekuti ukadaidzwa nemusikana ari kudanana nemukomana, asi mukomana uyu ari kumuabuse, zvokuti paunosvika paya musikana ombva atotanga kuchema, ombva watomubata uchimunyaradza, mushure mekumunyaradza ombva wamunyaradza zvachose zvekuti waakutotora okanda mukicheni. Chaunofanirwa kuziva ndechichichi: warovora, asi chanyanyisa kukupinza handi rudo, kunyangwe rukazovepo. Chakupinza isocial service. Uri kubatsira murwere. Saka chaunofanirwa kuzoziva kana uchinge watora murwere ndechekuti the fact yekuti wamuitira favor according to you hazvireva kuti murwere haasisina kodzero. Murwere anoramba ane kodzero dzake. Murwere anoramba achida kudhimanda zvamakati muchamuitira. Saka haikona kuzoti vanhu havatendi, nekuti hapana chekutenda. Akatozvimisira kusunungura nyika ndiwe, akatozvimisira kuita zvinhu izvi ndiwe. Saka kana uchinge waita obligation, panotarisirwa kunzi uizadzise to the letter. Saka panapa tiri kutaurwa naHosea ari kunzi enda unotora chipfeve, kwete nekuti unochida, but demand yebasa ndo zvayanga yamutuma kubasa. Akanga anzi now illustrate chinhu ichi chekuti Mwari ane dambudziko raanaro neIsraeri, yekuti kudiko, yekuti vanhu vave kupfeva zvisingaite. Zvikanzi asi chisiri kuzikanwa nevanhu ndechichichi. Chiri kuita kuti vapfeve hakusi kunzi vakadzi vashama. Chiri kuita kuti vapfeve
hakusi kunzi vakadzi vanaka kudarika kare. Chiri kuita kuti vapfeve hazvisi kunzi vane mwiri iri nani kudarika kare. Chiri kuita kuti vapfeve hazvisi kunzi vave marketable kudarika vamwe. Chiri kuita kuti vapfeve hakusi kunzi waona muyellow board. Chiri kuita kuti apfeve inyaya yekuti the first step that a person took ndeyekubva pana Mwari. Apedza kubva pana Mwari, Satani akati mauya kuno, zvikanzi zvamauya chiregai tikutsvagirei department ramunokwana. Saka kupfeva handi muedzo kubasa. Ndo mudepartment mawakaiswa pawakabva kuna Jehovha. Zvorevei? Zvoreva kuti hakuna mukristu unopfeva, hakuna mukristu une girlfriend, hakuna mukristu unoita upombwe. Ukaona uchiita upombwe uchipinda chechi, zvazviri kungoreva ndezvekuti wakafanana nemusecurity kana kuti vaiva tinoti mahudhu. Zvinoitika ndezvekuti umwe musi ari kusenzera paOlivin, umwe musi ari kusenzera kuZB, umwe musi ari kusenzera kuLobels, umwe musi ari kusenzera paBakers Inn. Haanei nekuti ari kupi, anonorinda pane zviri kuda kurindwa. Saka ndo zvakangofanana kana ndopfeva ndiri muchechi. Ndezvekuti kuchechi ndo kwandakapostwa neunondipa simba rekupfeva. Saka kana ndiri kuchechi pandinenge ndichiimba, usazofunga kuti wakamirira Jesu, usazofunga kuti wakamirira denga, usazofunga kuti uri mukristu. Chawakangomirira next posting kwaita opening. Pamusana pekuti kudiko, pamusana pekuti bhaibheri rangu riri kuti chikonzero chiri kuita kuti mudaro ndechekuti the first step yakatorwa nevanhu yakavapinza muchinhu ichi ndeyekuti vakaramba Mwari. Zvavasina kuziva ndezvekuti pavakaramba Mwari vakaramba nepakeji yake yose. Ndo chimwe chechinhu chandoda kukuudzai panapo. Rimwe matambudziko ane vana vedu ndeyekuti isu madzibaba avo, ndotaura newe Ndara, ndotaura nemi madhamu muri ikoko, ndezvekuti you did not take worship seriously. Chinhu chekutanga makatinha vana mukavabvisa pana Mwari mukati muri kuronga. Vana mukavanetesa kuenda kukereke kunonamata. Imimi mukavaratidza kuti hazvina basa kunamata chakanyanyisa kunaka kuswera kubhawa. Imi mukavaratidza kuti hazvina basa kunamata chakanyanyisa kunaka kuswera muchimhanyisana nemabhendi. Imi mukavaratidza kuti hazvina basa kunamata chakanakisa kuswera muchimhanyisana nemadzimai. Imi mukavaratidza kuti hazvina basa kunamata a person can do without God. Mapedza kudaro imimi kuti a person can do without God, chitarisai muone zvatiri kuita. Hakuna nyika, hakuna zvinhu zvakamboipa semaipiro azvaita. Zvinhu zvaita sezvinoera kare iko zvinezvi hazvichaeri. Pamusana pekuti the first movement that you as parents did, you moved away from God. Ende kazhinji kacho vanhu vanowanzoita dambudziko ndevakarerwa vasina. Vanowanzoita dambudziko ndevaiita zvekurumira. Musi waunonzi wane mota yako, haudovati uchifunga kuti ungaendepi. Haudovati uchifunga kufamba uchitakura vanhu vasina kwaurida kuenda. Haudovati uchifunga kuti ndinganomwira bhawa ripi riri kure. Wai pamusana pekuti izvo wakarerwa uri wetsoka, wapiwa mota mbo wapinda muconfusion. Confusion yako wambo waiwana wabva pana Mwari. Endeko zvinoizvi upenyu hwako hwese from morning kusvika manheru uri kungodhila nemapostings aunopiwa naSatani. You have become a very effective tool in the hands of the devil, to the extent yekuti Satan pamwe pacho haachatofungi miedzo pamusana pekuti unenge watoifunga kare. Sin was manufactured somewhere else and you are improving it. Zvikanzi panapa upfeve uhu huri kubva pakuti vanhu vabva pana Mwari. Rimwe challenge yandoda kukuudzai, if we want to address issue dzeupfeve, issue dzemadrugs, let's find God first. Iwewe kana usingade kuenda kuchechi, iwewe kana usiri kuda kunamata, usamba watadza kuinvesta mumoral bank yemwana. Yafai. Number 2, chandoda kuti mubate mukaenda pana chapter 3. Panapa muri kuona Hosea ari kunzi tsvaga mukadzi weupfeve, ndokumva atsvaga. Asi ukasvika pachapter 3
Hosiya mukadzi uya waakapiwa kuna chapter 1 haasisipo. Adzokera kubhendi rake kwaaitambira. Ndichadzoka panyaya iyi vapfana ndoda kuti munyatso pabata ndepekuti izvo akanga amutora kwaakamutora ndokumva angouya because ava vanoita temporauka. Saka auya for temporal posting ndomva adzokera ndokusiya Hosiya asina. Pachapter 3 ndaakuda kudzoka iri kuti izvo. Zvino Jehovha akati kwandiri, chiendazve. This is the second time. Chiendazve. Unoda mukadzi anodikanwa nemurume wake asi chiri chipfeve. Tozvitaurwa nebhaibheri rakwe. Sezvinoda Jehovha vana veIsraeri, kunyangwe vachitsaukira kune vamwe vamwari, vachida mapundu emizambiringa. Ndoda kuti mubate vafana. Zvino Jehovha akati kwandiri, chiendazve. Repeat game. Unodanana nemukadzi wemumwe asi chiri chipfeve. Ndoda kuti mubate explanation iri kupiwa pano. Explanation iri kupiwa pano iri kunzi, uyu Martha anga achipfeva ari pabhawa repamakoni. Mukoma John ndokunomuburitsa mubhawa ndokumuita permanent girlfriend yavo. Ndoda kuti mupabate. Saka vamuita permanent girlfriend. The fact yekuti ave permanent girlfriend haireve kuti hachisisiri chipfeve. Zvinongoreva kuti yachinja pekupfeva achibva nemaitiro. Ndoda kuve honest nemi vamwe vangu mugeroko. Handiti kana mapfimba kuya munotorasikirwa nepfungwa. Kwamainini kuya kwamunoenda muchigara dzinotoita kunge dzapera semadiscover zvinhu zvinyowani. But ndoda kuti ndikuudzei kuti izvo munhu wauri kuti mukadzi wako mukadzi wedu tese, iwewe nesu. Kungoti iwewe ndiwe uri kubhadhara rent. Ndoda kuti unyatsopabata. Ndoziva kuti panobhowa zvokuti konizvo wakutoda kufona kuti unzi kuti vari kupi. But iwe unenge uchibhadhara rent. Asi parekodhi chaiyo yedenga, Jehovha anenge achiziva kuti mukadzi wako ari kupi. Ende unogona kumuona ane munhu ugopfura vanhu kuzvitsvagira mhosva, ugopaza mahwindo kuzvitsvagira mhosva, ugodii kuzvitsvagira mhosva. Asi ndoda kukuudza kuti usaise zita rako pachinhu checooperative. Yafai. Saka panapa ndo advice iri kuchipiwa manje kuna Hosiya naMwari kuti yes, ane kwaari attached, kune kwaari kunzi uri wangu, asi uchipfeve. Saka nekuda kwekudaro system iya inoramba yakangodaro. Vapana, ndoda kukuudzai tichisirana pachena chinhu ichi. Mukadzidza upenyu hweupfeve, mukadzidza kurarama upenyu hwechipfeve, nekuroora kumabhawa, nekuroora mustriti, nekuroora vanhu vakashama, haikona kuzonyora pamberi kuti private limited. This is a public company. We all have interests. Uri kundinzwisa, haisi private limited, hazvisi zvekwenyu, zvinhu zvevamwe vese. So by the end of the day, haikona kuzonetsana nemwana wevanhu adzokera kwavo, haikonawo kuzonetsana nevana vevanhu Hosiya paanoya kuzotora, because anenge ane zvaari kudawo kungodramatize. Kwenguva iyoyo imimi chizivai kuti zvinhu zvecooperative ndezvedu tese. And musaite hasha
pamusana pekuti hakuna munhu anozvarwa ari chinhu ichi. Ende musaite hasha kana chichinge chataurwa. Ende musaite hasha pakuchidhifenda. Ende musaite hasha pakuda kuchibhabhatidza. Ende musaite hasha pakuda kuchikristianize. Ishu iripo ndeinoti zvinhu izvi haugone iwewe kuchinja mwoyo wemunhu. Mwene wemwoyo ndiye anouchinja. Haugone iwewe kupupurira munhu. Mabasa emunhu anomupupurira. So by the end of the day, mimwe masanzu amuri kukweva vafana, vamwe masanzu amuri kukweva vanun'una, achatadzisa rudzi rwese kuenda kudenga. Nekuti nevazukuru vakanga vatoriwo zvavo madhikoni vaida kunotora mupiro mune zvakanaka, vakungopoterera kumba kwako. Why? Pamusana pekuti wakaunza munhu ane open door policy. And open door policy iyi yakudestroya musha wese. Ndowekuti nyangwe vatezvara vakati ndo yakuzovatako havabvura mvunzi. Why? Nekuti muzvinhu izvozvo hana yavo hairove, nekuti vaisevha mazera ese kuchibuku kwavakanga vachiopareta vari. Zvino nekuti iwewe wakanda mukicheni uzive chinhu ichi, wapinza muyedzo mumba nenyoka icharuma vanhu, iwe wakauya uchiti ndauya nechisiri nyoka. Saka usazoti kana iwewe une chivindi chekuita zvinhu ofunga kuti zvinoperera pauri. Kune mimwe misha yakavhagwa, mukoma akafa nechigwere, munin'ina akatera nechigwere, umwe munin'ina akatera nechigwere, umwe munin'ina akatera nechigwere, muzukuru akatera nechigwere. Chavakatora kupi? Patsimwe rimwe chete rakauya nani neumwe murume mukuru aiti kudii? Ndarovora. Wanikwe vatakuri vezvinhu izvi vanorarama kudarika vasiri vatakuri vezvinhu izvi. Ukaona variko kwavanenge vari vanoita sevasingafi, sevasina panorwadza, miri yakabatana, utano hunenge huripo, akasimba pano nekokoko. Zvoti kana wakamutarisa kwauri you have bought value, asi anongoziva kuti you haven't bought value ndiye mwene wezvaakatakura. Saka dambudziko riripo nderekuti imimi external evaluation inogona kuurayisa kwete iyewe woga nevazhinji. Ende ndoda kukuudzai vafana vakomana mugereko, ndigokuudzaiwo nevadhara mugere kuno, ndevekuti vamwe vamuri kuunzava muchiti ndaona wechidiki, vamwe vamuri kuunzava muchiti ndaona sweet 16, muri kuunzira vana muyedzo. Musi watinokuvigai baba munini, musi watinokuvigai baba mukuru, mwana ndiye ari kugara nhaka. Achaita take over pamakasiya nekuti makamuvigira wezera rake, waakanga anaye kucollege, waaitambidzana naye drink, wavaidya vese ice cream. Mochidzoka imi moti ndaroora. Ndoda kukuudzai ndechekuti muri kunetsa vana kuti vaite finishing nebhora ramauya naro kumba. Miyedzo iri kungokreatwa nemunhu uchiti ndaronga, kuita sezvinonzi uri kuronga, sezvinofamba murume mukuru, nyangwe mumanzi yako mumota zvangove zvokungoti dhungu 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 zvisingazivikanwe. Why? You want to pretend to be young when you are not young. Asi pana pachandoda kukuudza ndechekuti Hosea paakanzenda unoita, Hosea paakanzenda unotora, he was dramatizing something. And what are you dramatizing in real life? What story are you creating? What script are you trying to write? Ndo zvimwe zvinhu zviri kuita kuti vana vedu vawire muupombwe, vazukuru vawire muupombwe. Why? Pamusana pekuti iwe ndiwo unotouya nadzo. Endeko zvinhu izvi munhu wese ari kungoronga achiti chikuru moyo, chikuru moyo, chikuru moyo. Munoiona kupi kwa moyo yacho kwaimunoyasesa? Ndobvunzai munongoti chikuru moyo, makauonepi moyo wemunhu? Ndo number 1 point yandiri kuburitsa panapa. Ende ndoda kukuudzai vana mai nemi vana mai mugerapo, ndezvekuti izvo ukasainstila principle mumwana panoita problem. Ende kana pachinge paita problem, you have exported a problem kune vanhu vasiri kuexpecta problem. Ende every time vanhu vanenge vachingogara vachingoti ku zvatakaitirwa, wanike zvatakaitirwa, wanike zvatakaitirwa. Umwe musi ndakadaidzwa nemufana wangu munyamutaundi, pane zvandaida kukolekta kwaari, ndomba anditi mukoma munouya
area yakati, inini ndiri kudhiraivha ndiri muna 7th, ndiri kubva kwakati, saka tosvikosangana pakati. Ndokubva taenda paya ndichinosangana, ndichinosvikapo Munya hachati asvika, ndobva ndaona pari kubuda vamwe baba vari kundenderedzwa nezvikomana nemamwe vakadzi vemustreet room. Ndokubva ndabvunza chiiko chiri kuitika, svikanzi mari, toda mari yedu. Ndikati ko hembe mamuita sei? Vamutorera, murume mukuru manje, vamutorera, haasisina kupfeka hembe. Apa enda handina tami, pane murume mukuru asina kupfeka. Ndikati ko madi kumpa hembe dzaka anotsvaga mari, svikanzi ndaanotsvaga mari, ouya nemari, kutora hembe hazvireve kuti abhadhara. Ndoda kuti mupabate, hembe tatora but hazvireve kuti abhadhara. Tiri kuti ndaende anotsvaga mari, murume mukuru wandiri kutaura nezvake. Pakai makadaro. Pochiuya mune mastreet arimo mumaavenues ekuti kubva masikati kusvika manheru, muti wega wega unenge wakamira mukadzi ari kuadvertise. Muti wega wega panenge pane zvinoitika zvekuti mustreet mese mukamufamba ndemekuti izvo mune used condom akawanda kudarika huswa. Asi iwewe manje uri munhu mukuru, iwewe manje une dzinopanana moto, nekuti wakakura uchinzi kugara mumaflats is the life, nekuti wakakura uchinzi kugara kumusoro is the life, nekuti wakakura uchinzi kugara mutaundi padhuze nepabasa is the life. The only thing that you considered was padhuze nekubasa, number 1, uye padhuze nekuchikoro, number 2. Ndokubva watora ndokunopaka vana vako ipapo, zvekuti vachimuka chavanotanga kuona chipfeve, vachimurara chavanopedzera kuona chipfeve, kana vachida kuona movie havatarise mutv, kungodongorera panze nepahwindo. Vadhara vemota vouya vopaka mota dzavo, vasikana vomustreet vopinda mumota, vana vachiona firimu. Iwewe semunhu mukuru uchigarapo, what are you trying to do? Ndautaura kuti ndauri kutraya kuproducer apa chii? Remember uri kuvaka mukadzi womwe murume mukuru. Remember uri kuvaka vana vane tariro. Hamuoni here kuti mamwe machoices atinoita epatinogara, mamwe machoices atinoita zvatinoconsider patinotsvaga pekugara zviri kuafekta vana vedu? Hamuoni here kuti pamwe pacho tinopretenda kuti hatina choice, tine choice? Zvinokubatsireiko kuwana nyika yese uratsikirwa neupenyu hwako? Vamwe vana vedu miedzo yavari kupinda inyaya yepatakavapaikira. Takavanotsvagira community isingavaki, takavanotsvagira community isingaite, and now we are struggling nekurivesa machallenges akakonzerwa necommunity iyoyo. And kana pane nguva yekuti mubereki haasisina basa nekwaanogara, haasisina basa nezviri kuita musurrounding, vari kufunga kuti environment cannot affect the thought process of my child. Now look what you have done. Panyaya iyi iwewe neni tine mhosva. These are some of the things that we should consider. Kana tichitsvaga pekugara, hatisi kungoitira maadresi ekutumira kumusha, hatisi kuitira kuti pave easy kuvanhu vanoburuka bhazi pambari, hatisi kuita kuti pave easy kuti ndinosvika kubasa. Tiri kuita kuti tiproduce a product iri fit for heaven. Mubvunzo ndoda kukubvunza nhasi, did you consider that? Pano number 3, ukaverenga pavhesi ya2 inobva yati, naizvozvo ndiHosea uyu ndakamutenga nemasirivheri ane 15 nehomeri yebhari nehomeri hafu yebhari. Muri kunzwa kutaurwa na Hosea ndozvida. Hosea ari kuti nekuti ndarovora, and I will pay the buying price no matter what I am buying. Unonzwa mazuva vanhu vachibvunzana mubvunzo uri sili, hanzi ndoroora here, sei ndichipangwa kuroora, ko zviri kudii, ko zvazodii, zvimwe zvacho chitange zvine njere, zvimwe zvacho chitange zvine effect iripo. But hapana. Hosea akatoti
I am marrying this lady knowing she is a prostitute. So when I pay the bride price, I am paying for possession and not for quality. And mind you, what determines and what decides quality inyaya yekuti unenge waona kuti chinhu ichi ndochida. Kutochida chatove quality kwauri, you should pay. Saka afunga kuroora ane vana vake vanobhadharirwa pfuma. Nyangwe ane vana 12 vanobhadharirwa pfuma. Nyangwe ari chipfeve anobhadharirwa pfuma. Nyangwe asina mazino anobhadharirwa pfuma. Nyangwe asingachaoni anobhadharirwa pfuma. Why? Chaita kuti uti huya kukitchen kwangu inyaya yekuti waona value. Kubhadhara pfuma kwauri kuita iwewe hakuzi kunzi watenga what you may consider to be quality, but you pay for the possession. Nawabhadhara pfuma, ndoda kuti munzwe zvinotaurwa naHosea kuchipfeve. Hanzi ndikati kwaari, uchafanira kundimirira mazuva mazhinji, haufanirwi kupata. Kunonzi kupata vapfana kuti munhu ane murume unodanana nevamwe varume orara ikoko, ndo kunonzi kupata. Zvikanzi uchandimirira mazuva mazhinji, haufanirwi kupata, haufanirwi kuva mukadzi womumwe murume nenivo ndichaita saizvozvo kwauri. So akutorwa naHosea manje atura munhu wake kubhawa. Munhu uyu ndoda kuti mupabate kuti anga asina kutendeuka. Angoroorwa ndomva abvisirwa pfuma akanzizvo. Achangobuda mubhawa ari fresh. Ndomva hanzi ina handisi kuuya kumba kwemazuva mazhinji. Mazuva mazhinji zvinogona kureva gore, zvinogona kureva mwedzi, zvinogona kureva makore maviri. Zvikanzi saka panguva yandisiri kuuya iwewe haufanirwi kutsvaga mamwe maboyfriends. Uye iwewe haufanirwi kutsvaga umwe murume. Uye iwewe haufanirwi kuenda paWhatsApp neumwe varume. Uri kuona macondition ari kupiwa nekuda kwekwamutora. Saka kwaamutora manje nechemumwoyo ari kuziva kuti kwandatora vakuru ava vanodzokera. Saka ari kuisa mutemo unoshusha waauya naye nekuziva kuti anodzokera kwaamutora. Nekuti ari kuti the term married must change character. The fact that I paid must change character. The fact that I paid bride price must change character. Shamwari does not operate like that. Otherwise kudenga vanhu vaizara zvokutadza ukwana. Pamuzana pekuti vanhu vakaroorwa vakawanda. Asi by the end of the day, kumwe kushusha kuchauya muupenyu hwako. Iwe haushushi by nature. Uri mudikoni kwavo by nature. Uri munhu akanaka by nature. Uri munhu akanyarara by nature. Kumwe kushusha kwauchaita muupenyu kuchauya pamusana pekuti unoziva mukadzi wako kwawakamutora. 1. Ndoda kuti uzvinyore mudhari, uzvichengetedze. Kune vaya vanozoti chikuru rudo, kune vaya vanozoti hakuna chisingaperi, kune vaya vanozoti ndakamunamatira, ndichamunamatira, kune vaya vanozoti munhu anochinja, kune vaya vanozoti chikuru moyo. Ndoda kuti munyore mudhari zvandiri kukutaurira izvi, muzvivonyore pamahwendefa kuitira kuti kana zvoitika mugoziva kuti sei zviri kuitika. Chikonzero vamwe vanhu vasingachabvi pafoni dzemadzimai vanoziva kwavakavatora. Kana kuri kuti havana kuvatora ikoko, ivo vanoziva zvavaiita nevavaiita navo. Ende vanoziva kuti vavaisenza navo vakanga vatori attached somewhere else. Nemaitikiro ezvinhu vanotozviziva. Ndosaka vachiuya kumba vobvunza kuti sei message irapa iri deleted. Vanofunga kuti message dzese dzemumafoni dzinodilitwa nekuda kwechikonzero chavaidilitira dzavo. So by the end of the day they live in discomfort. Vopedza vari vashushi pamusana pekuti history inoramba ichingonoka ichiti kwamakavatora, kana kuti kwamakanga muri, kana kuti zvamakanga muchiita. Because munhu anoisa mirayiro inodifainwa nezvaari. Iye uyo ari kumhanyisana naye uyu anonyatsoziva kuti hauite, asi akuda zvisingaite. Zvakanyanyisa kunaka munun'una, zvakanyanyisa kunaka mainini, batai kwandiri ndinyatsokupai zvangu advice. Ndekwekuti paachakuita evaluate muupenyu anokuevaluate ine paakakutorai.
Usazonetseka umwe musa achiti akutaurira vazukuru vake vachibvunza kuti chii chiri kunetsa panapa sekuru, tinongoziva dzedu dzekuroora mumabhawa idzi. Izvi iri pano anoziva. Chakanyanyisa kunaka ndechekuti ukaona munhu ane history yakaipa yako, dei wabuda waenda pana asina history book, because muchariverenga. Hitler hafe. Zara zvangu sefani muchariverenga. Ndopa uchange uchinzi ukataurwa naSem anongofunga Sem waanoziva. Ndo zviri kuitika pana Hosea. Akupa murayiro kumunhu ane muraramiro wake kuti iwewe chiita wakadai, oita wakadai, oita wakadai, because anoziva kwawakamutora. Vanhu vaMwari, ndoda kukumbirisai nemweya washo vapfana muchigere muchiri dzinopana moto, muchiri pamusika, muchagona kusarudza, muchasarudza kunoroora. Ndepekuti ndoda kukuudzai, the word marriage does not convert a person. Ende Hosea pana parutiburitsira pachena kuti kwandakamutora kunodhisaidha magumiro, ende kunodhisaidha mararamiro amuchaita. Saka zvakanyanyisa kunaka kuti murarame zvinoenderana nezvikero zviripo. Togona kuwawata tikararira tikaenda kumwe. Ndoda kukuudzai mese mugere pano ndevekuti patiri kutaura nhasi kune vamwe vanhu vari kusafira zvazuro. Kuna vamwe vanhu vari kusafira history inogona kunge iri past. Kuna vamwe vanhu vari kushushirwa zvisisisipo. Kuna vamwe vanhu vekuti wakungosvika kumba murume haachatauri, haachangodi. Kuna vamwe vanhu vekuti unongosvika kumba murume haasisina communication, maakungogara. Ishu iri panapa ndeyekuti akaverenga history book. Ende apedza kuverenga history book, he is now failing to manage it. If you don't sit down to sort these issues out, if you don't sit down kugadzirisa nyaya idzi, ndoda kukuudza kuti mangwana dzinokudyai. Unoziva rudo rwakafanana nefridge. Ukaisa chinhu mufridge hachingotangi chiri kusub zero. Madegrees anoenda achidzika kubva pabody temperature achapinda muri, chichidzika chienda pasi kusvikira chazopa zero, kusvikira chazooma. Ndo zvinoitika rudo. Issue iri pana, when deterioration comes in, it will go on forever unless it's stopped. And ndo challenge inoita kunyangwe kuvapfana vari kuroora. Unoroora where deterioration has already started. Unoroora where deterioration is at an advanced stage. And you think because you have married, things are going to change. Uchatora pambi, uchatora shiri nemwiri wayo, uchatora mbavha, uchatora munhu asina respect, uchatora munhu ari violent, uchatora munhu anozvikudza, uchatora munhu anowaya-waya, uchatora munhu anoita zvese zvese. Now the fact that you have a marriage certificate, then everything must change. It does not work like that. There is nothing that is going to change unless it is worked on and there is cooperation from either side. Marriage will not change a man. Marriage will not change a woman. Marriage will not do that because that is not the purpose of marriage. So by the end of the day, ndosaka ndiri Hosea ari kuburitsa pachena panapa kuti ndakanotora kubhawa ndikaisa mirayiro yebhawa pamusana pekuti ndakaziva kuti bhawa rauya kumba. Kana iwewe waroora bhawa rauya kumba, hazvina kuipa, asi zviri kunzi izvo mirayiro iyi kana yozoitwa inodzvinyirira, inobvisa rugare, inounza zvigumbu, iri kuunzwa pamusana pekuti you baptized the unrepentant. That's why tinoita challenge kumachechi yekuti munhu anonosangana nabhudhi vake uko, uya navo kuchechi avabhabhatidzise, vaite mukristu who is only fit to wed and not to inherit the kingdom of God. Ende mune muchiti maronga uchiudza vasikana uko kuti izvo kwedu isusu hatitenderwe kuroora vanhu vasiri vechechi. Saka kana iwe usiri wechechi wotombouya ubhabhatidzwa, yes, they will be baptized. Ende vanenge kutenda kunenge kwakafanana nemukadzi weLoti, enough to take them out of Sodom and not to reach Canaan. So we need to think about these specs dzandiri kupiwa naHosea pano, and you need to consider them seriously. Inini, I don't care what you think. I don't care kuti munotaurirana kuti chi. I don't care kuti unokomenda uchiti chi. I don't care kuti unotsamwiswa nei. But what I have told you is a fact. Ndewekuti izvo
Kana waunza bhawa mumba, mitemo yekubhawa yakumba. Saka zvichakunetsa ndezvekuti you will never get the peace that is required in a home. Why? Because you are ruled by the facts dzekubhawa. Ngatinamati. Baba wangu namuponesi musiku wedenga nepasi. Rumbidzwai nekusingaperi. Mutendere vana vedu nevakuru vari pano tizive. Tiri kurarama nemurayiro wekubhawa here? Tiri kurarama nemurayiro wenyu here? Turarama nepfungwa yekubhawa here? Turarama nepfungwa yenyu here? Uye kuti ramangwana redu rinomira sei? Tikada kutora pfungwa iyi sechiKristu toibhabhatidza toita kuti irarame. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Vese vanonzwa rauranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, soko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda upenyu darini, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, soko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa